Solid Records. Ooh yeah, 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 yeah. Solid. Ooh yeah, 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 yeah. Country the righteous man. Again, she bought me a ticket, akati ndiuye kujoza, akandinyengerera kusika cross a border. Ndiri kumanya naye achindibadarira rendi, ndiri kumanya naye akandi promise arrange. Na baby sofa takatovura chechi, na baby sofa ndatoene bendi. First time talinga pa Insta, akati anoda kuakaimba, akati ndiwe dedi iye handi, pazvino zvacho takaenda, andina kumutora siriyasi, andina ngokabira fasti, ndaiona kuti asi klasi, aiva goudi nini ndiri kwatsi. Ndiri kumanya naye achindibadarira rendi, ndiri kumanya naye akandi promise arrange. Na baby sofa takatovura chechi, na baby sofa ndatoene bendi. Ane my plan for tomorrow, akutika onshinda pinda ne moyo. Procedure to follow, another attention nerudo. Phone call ya pinda ngaida iwe, kana pane chanesa chitaurwe. Zero ikanzi mari ma thousands, ari kuda kuziviswa makase. Ndiri kumanya naye achindibadarira rendi, ndiri kumanya naye akandi promise arrange. Na baby sofa takatovura chechi, na baby sofa ndatoene bendi. First time talinga pa Insta, akati anoda kuakaimba, akati ndiwe dedi iye hani, pazvino zvacho takaenda, andina kumutora siriyasi, andina ngokabira fasti, ndaiona kuti asi klasi, aiva goudi nini ndiri kwatsi. Ndiri kumanya naye achindibadarira rendi, ndiri kumanya naye akandi promise arrange. Na baby sofa takatovura chechi, na baby sofa ndatoene bendi. Ane my plan for tomorrow, akutika onshinda pinda ne moyo. Procedure to follow, another attention nerudo. Phone call ya pinda ngaida iwe, kana pane chanesa chitaurwe. Zero ikanzi mari ma thousands, ari kuda kuziviswa makase. Ndiri kumanya naye achindibadarira rendi, ndiri kumanya naye akandi promise arrange. Na baby sofa takatovura chechi, na baby sofa ndatoene bendi.